So demo rawira mvura, he began to cry. Dai Elisha anga asipo, murume uyu waigona kungokumbira vamwe vake kuti guys kana mapedza kutema ndibatsireiwo nedemo nditemewo. But because there is the man of God around, he was present. Wakaziva kuti I need a miracle in this matter. I need to recover my own exit. Say wada ku recover demo rake instead of borrowing. He's tired of borrowing. Why? Nekuda kwokuti paachema achiti, oh my Lord, he cried out. It was borrowed. Demo rawira mumvura ndere kukumbira. Saka kuti achiti haiwa hazvina basa rawira mvura haritoreke rega nechikumbira vamwe vari kutema. It seems this guy is tired of borrowing. Pane zvaunofanirwa kuneta nazvo muupenyu zvaunofanirwa kuti ukapfugama woti Father, I need a miracle in this matter. I'm tired of borrowing. I am tired in this area. I am tired in this matter. Lord God, I pray for a miracle to happen in my life. Kusvika paunoona kuti aiwa ndinonamata Mwari mupenyu, iyi nyaya ndaneta nayo iyi. Handingarambe ndiri wekukwereta matemo. Ndakwereta demo rawira mvura, ndokwereta futi demo kuti nditeme huni. As long the prophet is around, the borrowing must stop. Pane zvinofanirwa kumira. Pane zvaunoona kuti izvi ndaneta izvi. Pane zvaunoona kuti izvi aiwa zvazonyanya izvi. I worship a living God. This must stop. I cannot continue borrowing. Handingarambe ndiri wekukumbira. So ndokubva ati munhu waMwari, musero wedemo wawira mumvura. Udzo nekuonga zviwe kwamuri mangwanani ano. Mutsvene wenyasha wakatendeka wakarurama. Iye anotipa upenyu chekudya nechekupfeka. We thank you, Lord, for the gift of life. We thank you for your hand of protection, your blessing upon our life. We thank you, Lord, for salvation. Tinokutendai nekuda kweriponeso. Tinokutendai nekuda kweropa raJesu Kristu rakaerera pamuchinjikwa. Ropa rinounza kukanganirwa kwezvivi muupenyu hwedu. I speak the blood of Jesus. I speak the blood. Ndinotaura ropa raJesu, ropa raJesu, ropa raJesu. Iro rinotaura zviri nani kudarika raBhero. Mutsvene wakatendeka Mwari wenyasha. Every plan of the enemy must be put to shame. Every negative voice must be silenced. Mazviita Mwari wenyasha murwiri muchengeti weupenyu hwedu. Mbiri yose ive kwamuri muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Thank you, thank you, thank you. So kurandinaro mangwanana nhasi. I'm sure I once shared this scripture. But randitira zvakanaka. As I was doing my Bible study in the morning, shikuranditira zvakanaka. Mwari vane zvicho zvandiratidza concerning this text. 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6 madzimambo echipiri chapter 6. 2 Kings chapter 6 from verse 1, and I'll read. The company of the prophets said to Elisha, "Look, the place where we meet is too small for us. Let us go to Jordan, where each of us can cut a pole and build a place for us to stay." And he said, "Go." Then one of them said, "Won't you please come with your servants?" "I will," Elisha replied, and he went with them. They went to Jordan. They began to cut down trees. As one of them was cutting down a tree, the iron axe fell into the water. "Oh, my Lord," he cried out. "It was borrowed." The man of God asked, "Where did it fall?" Then he showed him the place. Elisha cut a stick, threw it there, and made the iron float. "Lift it up," he said. Then the man reached his hand and took it. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Thank you so much. Nyanda verenga mangwanani ano. Ndiye murume akarasikirwa nemusoro wedemo rake mumvura. And he began to cry. He began to cry. Zvikuru sei nenyaya yekuti it was a borrowed axe. Wanga wakakwereta demo kune vamwe vanhu raenda kundoshandisa kuJorodhani. Ariko the axe fell into water.
and he began to cry. Recovery yake ndio yandoda kubata mangwanani ano. Elisha the prophet asked him, where did it fail? Elisha, he is a prophet. I was expecting kuti iye anongoziva parapinda napo, anoziva kwariri prophetically. Bandaona sekuti ane the questioning yaaita inogona kuti batsira mangwanani anasi. He's a prophet, but he's asking, the men are asking on himself wedemo kuti where did it fall? Rawira nechepapi, which means the point of entrance. Where did it fall? Mubvunzo uyo hauna kuita as easy as you might think. Kuti amunhu yaasibofu saka anongoona kuti rawira nechepapa. Challenge iripo kudiscover point of entry, especially mumvura. Iri pakuti when something drops into water, chinofoma waves and build up from the point of entry going out. Which means ukati nonokei kutarisa chinhu chawira mvura, unogona kumaka a wrong position. Ukanonoka kusumudza musoro kuti utarise mumvura, shida demo rakadoenda kumashure, ukanonoka kucheuka kana kusumudza musoro kuti utarise, unopedzisira wamaka a wrong position. Position panapa iri kukosha, nekuti even the prophet is not prophesying concerning the point of entry. Actually, he is asking the man, where did it fall? Which means parawira napo pane basa. Pa time yekuzo recover the exit, arisi kuzouya kuzoflota from another angle, another dimension. Rinofanwa kuya roflota on that position. So the position, the point of entry is so important. Where did it fall? So challenge iripo now ndeye kuti the forming of the wave mumvura inogona kuita kuti murume paanocheuka amake wrong position. Paul unotaura achidzidzisa achiti iye, we don't wrestle against flesh and blood. Sei wadaro, sei itorewa iri dzidziso inhau yekuti unotukwa nemunhu, unovengwa nemunhu, unobirwa nemunhu, unotsamwiswa nemunhu. But Paul paari kuti we don't wrestle against flesh and blood. Actually he is saying usamaka wrong position. Hongu the wave is there, but ukanonoka kutarisa ukamaka wrong position, haugoni kuva ne right or permanent solution. Ukamaka wrong position, haugoni kuva ne correct position yeku recover. Deuteronomy 29 verse 29 Bible rinoti, zvakavanzika ndezvaJehovha, asi zviri pachena wakapa vanakomana vevanhu kuti vazive. The sick yakaiswa pachena. Sorry Papa, it's a cut off your network, but thank God we are back. All right. So murume uyu unofanirwa kuziva pa position yawira demo. Ukaenda kuchipatara, chiremba nyangwe ari so educated, akadzidza, ane madegree, ndiye anofanirwa kukurapa, but ane the questioning yaanoita kumunhu ari kurwara. Hongu watori kunzwa mudumbu anokubvunza kuti wakadyei, position yemudumbu macho muri kurwadza parutivi here. Why? Because kuti mudumbu i broad term, izwi rakakura. Mudumbu mune maorgans akawanda. Ungangodaro une challenge yeliver, kidney, kana kuti mudumbu chaimo nyaya yekudya the stomach. So kuti mudumbu i broad term. Saka ane the questioning yaanoita kuti ukasike kubatsirika kana kuti kurapika. Kuti ukava ne correct information, unorapika very fast and the correct problem. Samuchiona kuti vana vadiki vanonetsa kurapa nechikonzero chekuti havataure.
kamwana kasingataure kanongochema kanonetsa kurapa nekuda kwekuti kanongochema. So kurapwa kwake kunenge kuri try and error. Zvichida arwadziwa nenzeve but haagone kuti nzeve, zvichida rutemwa nemusoro, zvichida mudumbu muri kurwadza, chinongogonekwa nemwana kuchema. So pane madoctors akaspecialize nekurapa vana. Why? Nokuti itype isingatauri, saka kumurapa unogona kutorapa area isiriyo nokuti hatauri. So munhu akava neinformation iri pachena yakapiwa vanakomana vanhu kuti vazive, iri deeper ndeyaJehovha, munhu unobatsirika. The prophet asati aita anything anoita the questioning, where did it fail? Rawira nechepapi demwe? Then the man showed him. Akagona kuziva position. Ukaziva kuti ndiri kutukwa nevanhu, ndiri kuvengwa nevanhu kubasa, asi pandiri pane mweya wokuvengwa, you kneel and fight that spirit in prayer than to deal with people in the physical. Ukaziva kuti vana vari kundituka haisi nyaya yekuti vari kundituka, inyaya yekuti pandiri pane mweya wechituko kana kuti pane kutukwa kuri pandiri. You fight the spirit. Why? Nokuti ukadila ne the spirit part of the matter, wadila ne the root, wadila ne the strength of that matter. Pastor Shumba, you're welcome. House Canada. I hope I find you well. God bless you. So Demora wira mvura, he began to cry. Dai Elisha anga asipo, murume uyu waigona kungokumbira vamwe vake kuti guys kana mapedza kutema ndibatsireiwo nedemo nditemewo. But because there is the man of God around, he was present. Wakaziva kuti I need a miracle in this matter. I need to recover my own exit. Say wada ku discover, ku recover demo rake instead of borrowing. He's tired of borrowing. Why? Nekuda kuti achema achiti, oh my Lord, he cried out. It was borrowed. Demo rawira mumvura ndere kukumbira. Saka kuti achiti haiwa hazvina basa rawira mvura haritoreke rega nechikumbira vamwe vari kutema. It seems this guy is tired of borrowing. Pane zvaunofanirwa kuneta nazvo muupenyu, zvaunofanirwa kuti ukapfugama woti Father, I need a miracle in this matter. I'm tired of borrowing. I am tired in this area. I am tired in this matter. Lord God, I pray for a miracle to happen in my life. Kusvika paunoona kuti aiwa ndinonamata Mwari mupenyu, iyi nyaya ndaneta nayo iyi. Handingarambe ndiri wokukwereta matemo, ndakwereta demo rawira mvura, ndokwereta futi demo kuti nditeme huni. As long the prophet is around, the borrowing must stop. Pane zvinofanirwa kumira. Pane zvaunoona kuti izvi ndaneta izvi. Pane zvaunoona kuti izvi aiwa zvazonyanya izvi. I worship a living God. This must stop. I cannot continue borrowing. Handingarambe ndiri wokukumbira. So ndokubva ati munhu waMwari, musero wedemo wawira mumvura. He showed him the place. Elisha ndokubva atema kabazi kemuti. When he showed him the place, Elisha cut a stick and threw it there. He cut a stick and threw it there. There, parikunzi there apa, the place of entry. The place of entry. Zviri pachena kuti a river, it flows. So this stick, haina kudzika pasi kuenda kunotora demo. This stick yakaflowa ikaenda nerwizi. Nyangwe yaenda ku opposite direction, the result was positive. Zvoreva kuti it took faith pa action yakaitwa kuti munhu yaatende kuti zvinoshanda. Hama dzangu, tikasava nekutenda pane zvinotaurwa naMwari kuti tiite neshoko raMwari, hatigone kugamuchira zvinhu zvatinofanirwa kubata muruoko rwedu. Why? Muti wakandwa pamusoro pemvura waeredzwa ukaenda. Waenda mudirection isina kufanana nekwaenda musoro wedemo. But musoro wedemo wadzoka pamusoro pemvura.
Chikonzero chiripo is a prophetic issue, and I'll explain the prophetic part of it. The reason why Elisha never prayed concerning it, akangokatema a stick akakanda, he was acting prophetically, and I will explain. Why? Because musoro wedemo is just a shadow picture of Jesus. Luke chapter 3 verse 9. John ari muJorodhani unotaura pamusoro pedemo achiti kune demo, the Exodus come. Rauya musoro wedemo unotema kubva kumidzi, meaning Jesus. So vhangeri raJohn riri kutaura pamusoro paJesu anova demo rinotema kubva kumidzi. Ari kuti the gospel of Jesus aribate mabranches nezvimwe zvinhu zviri pachena zvinooneka, rinoenda kunodhila nechisingaoneke, chinopa strength kune zviri pachena zvinooneka. The axe is come that cut from the root. So musoro wedemo wawira mumvura is a picture of Jesus. Why? Nokuti Jesu ndiye wakauya akaita yatinoti resurrection, kufa nekumuka. Chaberekwa chinofa ndo statement yaizikanwa mukurarama kwevanhu, but chikafa chinomuka, that's a miracle, and it's called the resurrection, zvinoitwa naKristu. And Jesu paakauya wakaenda kuJorodhani akabhabhatidzwa naJohani. Rubhabhatidzo, it was a demonstration yekufa nekumuka. So Jesu kana ari edemo rinotema kubva kumidzi, zviri pachena kuti demo iri rinodzoka, nekuda kwekuti Jesu paachauya anova iye demo achapinda muJorodhani, and he will be buried and resurrected. Inonziwo baptism. So demo rawira mumvura rikaenda pasi. Elisha paatora a stick akakanda. Elisha, remember kuti akawana the anointing upon his life through the impartation ya Elijah. And John the Baptist, Bible note, and John came in the spirit of Elijah. So Elisha, Elijah, and John the Baptist, they are under one anointing, one covering, one family, spiritually. Because Elijah akapa kuzodza kuna Elisha, and John came in the spirit of Elijah. So it's in one family, spiritual. Saka Elisha paakatarisa mu family kwawo, akatarisa mberi, akaona Johani ari muJorodhani achibhabhatidza vanhu, achitaura achiti demo rauya rinotema kubva kumidzi, ndokubva aziva kuti demo iri ndiKristu. So paanotora a branch, a stick, okanda pamusoro pemvura, rikatanga kuerera, ari kungodemonstrata kuti Jesu chichamupa kusiya denga rake, wouya panyika, achauya kuzoenda padanda, pacross, kuti vanhu vaponeswe. But action ichaitika pacross ichaita kuti vanhu vafungidzire zvimwe nguva kuti haasiri yemuponesi, nokuti iye paari kuuya ndiye achabatwa worohwa, but results obva akunda. Jesu haana kukunda nekukunda. Jesu wakarohwa ukabayiwa parutivi akakunda. So Elisha paatora a stick akakanda pamvura ikatanga kuenda wrong direction, result ikava positive. Vari kungodemonstrata vhangeri raKristu kuti achaita sekunge ari kuenda mu wrong direction, kunge sekuti haasi kutirwira, iye achitorwiswa, but at the end ndiye unotipa salvation nekukunda. So demo iri ndi Jesu. Saka Jesu chaanoinga panyika kuenda padanda kuti vanhu vaponeswe. Saka uyu paatora a piece of stick, paatora danda akarowa pa point of entry, ndo zvadena demo kubva pasi, nokuti Jesu ndiye demo unosiya denga rake kuti auye pamuchinjikwa vanhu vagone kuponeswa. That was a prophetic part of that matter. But hepano pane nyaya, demo raakuflota pamusoro pemvura, weight haina kuchinjwa. That's a miracle. That's a miracle on its own. In other words, Mwari unozviita. Vhangeri raJesu rawakatenda rinokonzera kuti zvinhu zvakadaro zviitike muupenyu hwako, kuti unogona kuwanikwa muremu isingawanikwe type yako, just because Mwari vaita munana muupenyu hwako. Unowanikwa uchiflota but uine weight isingakutendere kuflota, but chakupa kuflota une weight inonyudza, inauye muchinjikwa, inauye cross.
Mwari ngaatiwanire nyasha mangwanani ano. Favor ngaikusvitse palevel yekuti vanhu ukavaudza weight yako vanofungidzira kuti uri kureva nhema, nokuti zvine weight seyako hazviwanikwe mulevel yauchasvitswa naMwari. Zvauri izvozvo Mwari ngaakuwanire nyasha. Uflote, utambire muremu isingawanikwe ani nani anorema sewe, but nekuda kwekuti pauri pane nyasha dzakonzera kureruka iwe uchirema kuti ugone kuflota. Nyasha ngadzikusvitse palevel inoshamisa. So the exed began to float. Yet Elisha haana kutora the exed akapa this man who was crying. He gave the man an instruction. Kneel down. Lift it up. He said lift it up. You cannot lift it without kneeling. Kneeling is a picture of worship. Kneeling is a picture of prayer. Stretching your hand is a picture of giving, because we receive by giving. We give to receive. So prayer, worship and giving, ma principles iwayo aripo munhu kuti agone kudiscover, nekurecover zvinhu muupenyu hwake. But because it was a borrowed ex, that's where the challenge came from. Why? Nokuti demo rawakakumbira kuna airishandisa mumaconditions akasiyana nekwawaenda naro kuJorodhani, handizoti airishandisei demo iri kutemei ari kupi. Zoreva kuti masungiro anga akaita the exit achiconnecta nethe Paul zvichida anga ari loose nekuda kwebasa raaigona kunge achishandisira demo. Zvizhinji zvatinoita borrow without much knowledge zvinogona kupa vanhu machallenges, and I'll give you an example. People can get an interest kunakidzwa kwazvo nekuona maybe vaimba na Rihanna, give an example, vaimbi vachiimba vari pastage vakapfeka madress akanaka kana kuti vakapfeka mamapfekero avakaita, and people will borrow that fashion, but forgetting kuti fashion yataita borrow iye wacho aishanda nayo aizviita as a performer, as a dancer, kwete mumba, kwete in real life. We have borrowed fashion, we have borrowed my traditions and my cultures evamwe vanhu into our lives. At the end chese chiri borrowed chiri loose, nokuti hauzive kuti chakasungwa sei, unoshandisa maconditions akadii. I'll also give another example. Mota dzatiri kufamba nadzo, tiri kota dzemota dzatiri kufamba nadzo kuno kuAfrica, kuno kuZimbabwe, dzinenge dzabva kunzo. Ukatotarisa even the dashboard, dzimwe dzine maspeed ekuti unyatsoona kuti inokloka mu300. But kuno, because Zimbabwe is a cattle country, inyika ine mombe yeagriculture, speed iyoyo inosvika ku300 muno hautenderwe kuisvika. Even the road, kana une nharo, even the road will not allow you. Why? Because we have borrowed. Mota yaifamba munzira yakanaka kuJapan, kuGermany, road isina mapoto, toiunza kuno kwekuti road yese yakazara makomba. Zvapachena kuti ukada kuisvitsa pa speed iyoyo, you die. Unouraiwa nechinhu chakanaka chawakatora chichioparata munzvimbo yanga yakanaka. So murume uyu paakati it was a borrowed ex, ndatrace ndikaona ndo pakatangira challenge yake. When you borrow something, une zvaunofanirwa kuziva pachinhu chawakumbira, une zvaunofanirwa kudiscover nekuona pachinhu chawaita borrow. Kuda kuti paakadiscover the exit, paakarecover akaripuwa, chaaifanirwa kutanga aita apedza kutenda chinhu chamuruoko rwake, kusunga zvakare nenzira yaanoziva kuti ndikasunga zvakadai ndasunga zvakanaka zvine simba, harisvotoka, harirasike. Kwakudzidza kusunga wega demo. Tine zvatinoitirwa, tine zvatinofanirwa kuita. Kusunga demo ndakutora sepicture yediscipline, personal discipline. Chawawana nemunana
nekunamata. Chinochengetekawo futi zvakare nediscipline. Financial breakthrough, masuwo azarurwa naJehovha, iwayo anomaintaineka nekuvawo munhu ari disciplined, kuona kusunga demo. Iva nemasungiro aunoziva kuti rikadai harisvotoke. Nyangwe tichitarisira munana nekuti Elisha aripo, but hatidi kushanda nemaloose ex-head. Matemo ngaasungwe. Matemo ngaasungwe nenzira yakasimba. Discipline matters in every area of life. Kuva nezvinhu zvaunochemera kuti uve nazvo, Mwari unogona kukuitira nyasha zvikavapo. Kuramba uinazvo is another level, another area. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Tisanganiswe zvakare nenyasha dzaMwari. Father, I pray every exit rakawira mumvura, I pray for your people to recover. The God of restoration, the God of blessing and favor. Mwari wenyasha mutsvene wakatendeka. Ndinotaura kudzoka kwedemo. Ndinotaura kuflota Mwari. Pavanga vasingatarisirwe vana venyu, ngavawanikwe vari muremu iyoyo. Pavasingatarisirwe kuwanikwa, zvavasingatarisirwe kunzi vave nazvo, vawanisei imimi Mwari. Vawanireiwo nyasha. Baba, ndinonamata a miracle munana wenyu uitike. Demo harigone kudzoka kana pasina simba renyu Mwari, nokuti kune simba ranyudza demo rikaenda pasi. Taakunamatira simba redenga. Ndaakutaura simba rekudenga. Ndaakutaura kubata kwaMwari kunoshamisa. Demo rakanyura rikawira mumvura, ndataura simba redenga, favor inobva kwamuri. Ngarisumuke, ngarisumuke, ngaribatike, ngazviendeke. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Thank you so much, people. Thank you so much. Thank you so much. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei.